baby. Television. Nakuza kuti unopambana yochipawa ndikatini nifunge ndanepawa andingade kukushaya shaya ndingatogaya gaya pfungwa dzangu dzitomotsa mwana andichakwanise kufunga kana ndikakufunga mufunga ndaitapowa pfungwa dzangu dzitomotsa mwana andichakwanise kufunga kana ndikakufunga mufunga ndaitapowa anditerere makuwa emurodi funge anopowa saka uchiona kuti yochipawa patinosvika funge tisotine pawa tiso takaboka tumashetu tisina basi tine mari funge takatopasa aiwa isusu tinosiyana patinodanana pfungwa dzangu dzitomotsa mwana andichakwanise kufunga kana ndikakufunga mufunga ndaitapowa pfungwa dzangu dzitomotsa mwana andichakwanise kufunga kana ndikakufunga mufunga ndaitapowa ndaita crazy mufunga ndakufunga ndaita crazy ndidi kana nunditanga vaitokayera ndakarohwa nekukafunga njekukaya pandinoshambuka aiwa ndatima ngoma ndaruka chingonzwa chimwe changu ndapeipe mfunge ndiyeleite pfungwa dzangu dzitomotsa mwana andichakwanise kufunga kana ndikakufunga mufunga ndaitapowa pfungwa dzangu dzitomotsa mwana andichakwanise kufunga kana ndikakufunga mufunga ndaitapowa anditerere makuwa emurodi funge anopowa saka uchiona kuti yochipawa patinosvika funge tisotine pawa tiso takaboka tumashetu tisina basi tine mari funge takatopasa aiwa isusu tinosiyana patinodanana pfungwa dzangu dzitomotsa mwana andichakwanise kufunga kana ndikakufunga mufunga ndaitapowa pfungwa dzangu dzitomotsa mwana andichakwanise kufunga kana ndikakufunga mufunga ndaitapowa ndaita crazy mufunga ndakufunga ndaita crazy ndidi kana nunditanga vaitokayera ndakarohwa nekukafunga njekukaya pandinoshambuka aiwa ndatima ngoma ndaruka chingonzwa chimwe changu ndapeipe mfunge ndiyeleite. Television. I'm the big up JP with the fullest. I will say we English the new pattern for 2022. I'm the big up huge power. Amite